Mapakira ipapo. Mapakira ipani. Ndozvo ndakaudzwa nagadhi aiva pano nezuva. Kuti tipake pano. Gadhi upi? Gadhi waiva pano nezuva. Mai Mika, pana papakiri. Munoona paka kuground. Munhu iye wakatokureshera zisambotoiti. Zuro wacho ni mota yenye yafanira kunge yakatosengwa kutoinda. Ibvai pano. Saka ndobva futi. Ibvai muinde kuground zasuku. Lokoko ndokunotoita ikoko. Tingadero here. Kwambai minda awawa zuro handizivi kuti ndiani wakatokuresherai. Ndezvo zvatakaudzwa isusu kuti tipake pano. Mai mukutondipedzera nguva yangu, fambai minda. Mota ngadzinde ground. Zvinhu zvenyu hazvina kana order. Zvina kana basa. Iwe shamwari. Makutozobvisa respect. Makutozobvisa respect kwatiri. Tofanange tishanda tose asi kwazo kutoti munga munozva mune matovinga pano. Kani ndakuudzai ini mutemo wangu kuti ibvai pano muinde kuground. Mufanira kuita zvandoda. Uyu wazuro uyu. Nani muzivi ndiani? Muzitaka ndombozondiani zvakare. Ibvai pano muinde mota yenyu. Ndoti izvo zvari kutoita manesi manje vachatora vanotembera futi vachigeza vachipinda. Mukupedza nguva vamupinda. Izvo zvava zvenyuwo izvo. Zvava zvenyu, fambai minda. Mota kuground. Ibvai potona hapapaki pano hapatotenderwi zvachose kuti vanhu vangu vachiti mututu. Hakuna mututu wanga uri panapa. Kuna kana mota yanga iri. Fambai minda. Fambai toni. Kana kunetswa nevanhu vanoda kutozvitaura nemari dzavo pano. Munoende pini? Mabhenji api? Hapatendeki kugara pande pangu apa. Wakudzai kunogara pano ndiani? Tazwa kuti ndaibaba pacheya. Nani? Nevamwe vakuru vadarika vangu. Imbaba imba zvanotsvaga imi. Seko vanhu vanenge vauya kuno kutangopinza vanhu pamiepo. Kusaziva? Kusaziva kwei? Ibvai pano. Ndamugara kune vamwe. Zvino manje kana mukatero izitanza kuti uyai pano tende ku. Baba ndiye munogara uko. Tende ipi zvino manje? Ndiye munogara uko kwamamungori. Hanimoni ndakangobata mwana izvi zvebasarei. Mwana uyu ndomuita sei? Ibvai pano. Bhai toni. Bhai moti zadzayekera panapa muhli makaita sei vanhu? Ndinoiwani masiki ndinoiwani. Chibhai mugo ibhai. Saka manje inondoindipi? Ibhai. Uku ndiri kunzi ndaipa bhenji repati muchiinda mugozodarika modai. Inondirambi. Andoita sei? Adero ndiani? Varipo vamwe vacho nevari kutaura. Ita zvandiri kukuudzai ndaisure uku. Fambai minde toni. Zvakanaka. Munoda kunetswa navanhu vasina basa rese panapa. Ita munogara zasoko nemibhaipo makamirei. Ibvai pani. Bvazuro mai ibvai pani. Imi makagarira ipapo. Muraini hausiwo. Zvekuti zvazuro hazvishandi. Dzokei sure uku. Handilangamba hazvo ndai kunojoina laini. Pindai kumulaini. Ibvaipo mai hapagami.